Yopandaka dzidzo to vana vevhuma rombe akomana. Ndaiona video pabhawa rinonzi Dreams. Ritese. Mr. Lee uchisvika paDreams pepe. Kunenge kunonzi ku Red Ribbon. Ritese. Ya, ku Red Ribbon manje ndokwekuti mamwe mabharanzwa neti maHonda Fit munongono pakiswa nze aenda kuse munotsvaga parking ko. Ku Red Ribbon manje ndopa kuti munhu anosvika nemotikari yakanaka iyeyi. Anoita kuvhurirwa kwejenurirwa ka ribbon sobva kanzi ta. Motikari obva yanzi chipinda. Ani mari bata? $300 kupinda pa Red Ribbon. Saka kana munhu achiburuka muta pa Red Ribbon asata tenga biogzo tatodonha tiwaya kudara. Obva apinda mukati mu Dreams. Mbombera vanenge vachinwa ma Castle Light. Munonzi mirai tambai makamira ikoko muda kugarira chiko mirai ikoko kuma tables kuno kuchigara ma VIP table 1 inoita $1,000 United States. Saka tikuti ukaona munhu apaka pa Red Ribbon 300 ukaona munhu agara pa table asati atenga bia ureda adona 1.3 tititesa makorokoto zvino wagara bhawa ratanga chakutsva kunozouya manje vaihaya ma DJ anodenha vanhu. Kana chiti kudena vanhu pepe inenge chita kuti ukaita dzungu nhasi obva waende ikoko obva blow aka $2,000 uchionerero DJ anenge achikusivisa icho chimudhara. Saka unogona kuti next week madhiri anobhainda kuti arege ndingonorowa ukawaya. Saka manje DJ akagona abva kuti ko mudhara nhasi tine dry mouth rapa chamara pari kutaura paspeaker kuti munhu wese akateerera kuti wasikana tokutarisa kuti nhasi wane unokwereta mari Mr. Lee tindipo $4,000 okudzosira. Tiwe dry mouth inini baipapo ndipe kuno etazapo. Vanhu vanodonedza mari dzavasina. Wapedza ipapo manje. Kunozoita manje bia rinoita $500. Bia iroro. Ukatenga ari 10. That's 5,000 Mr. Nome. Ukatenga ari 10 ma bia $500. Bhawa risinobva radzimwa malaiti. Utozoti ukaona laiti radzimwa uzoti right kwaita mbinga. Kwaita mbinga yadena. Saka makutanga kudai maziso murima manje kuda kuona kuti ndeipi mbinga yadena. Light rinozongoti ba mukorido. Kouya tuna vanonzi ma 10 angels. Ma 10 angels tunoi turi twasikana twavahaya kuBotswana tutsvuku. Twoi twakapfeka zvewhite. Ega akabata 1 PRA re 500 1-1. Light richirova ipo paisa kayoyewa wamukoti rechi 7 twakarova white twakatsvuka bhawa rese rine rima light riri ipapo chete for a moment unogona kusvika kufunga kuti ngirozi chaidzo dzikupinda mubhawa idzi unogona kuti iwe utoti amana ngirozi chaidzo idzi dzikupinda mubhawa yakamana ya ubva wangana sopa table bye wangana pa table paipo varanzi kaka 5,000 adonedzwa nemunhu so vanenge vachifanira kupiwa tipi re100. Saka manje light kuti yozo prove kuti rimbika. Handi wadonedza 5,000 Mr. Rao. Obva asimuka kanti light rinenge richiri pauri. Bhawuri sautara zobva akati waya. Orere. Tutoroti vanhu vanodonedza mapeye vana. Kune kuine bia rinonzi Ace of Spades mukoma. Rinoita $3,500. Ukatenga ari 10. That is $35,000 United States. Bawarese rinodzimwa malight so zvot right kune mbinga yadena. Bawarese radzima malight kuti muziwo kuti imbinga yazodena ina udena zve 2 minutes yadena. Adonetsa imbo in 5 minutes. Panobva pati bawarese richidzimwa malight pai. Panobva paridzwa song ye yaipinza Undertaker mu wrestling kudhara yaye. Kunga vadiwa kung right amu unogona kuti vanopenda but the level of when the devil puts you into those things you are Mr. Lee Undertaker so bad you so ubatoya twasikana twete manje ubatotenderera pa table futi pepe twisachi PRF 5000 pa table pako. Saka unopiwa inonzi moment of silence. Ah wadonza 35,000 ka Mr. Europe moment of silence. Moment of silence ndiye kuita sei panoita 30 minutes
light rakabaka pa table pako chete mpawa vamwe vese vari murima saka tikutuka isa bia munhu wese anga chiona kuti waisa bia ndo pospatepo pako chete ndo pane paine light for 30 minutes moment of silence tototi yo nyango wa press kwa hukwanisa kutenda kutwere pano utoti udaita unonzi daita weti ona mbinga idzi dzichidya mari wamboirei ona mbinga dzichidya mari paipa kana watenga re 35,000 Mr. Lee ma 10 angels no ma tipa 200 US tsono bva simuka two up 35,000 plus 2,000 that's 37,000 United States dollars saka hona chirombe chinozoitika macha iwewe manje munhu light robatidzwa 30 minutes pa table pake imimi muri murima nekuda kwakuti adonza 35,000 Iwe manje urichatunga mwana wamgabo rimo. Notorota iwe akati gare murima aka. Saka kune inonzi removing the weakest point. The removing the weakest point zvinoreve. Zvinoreva kuti munhu oye ari kuinjoya 30 minutes of light pa table pake. Notatenga bia re 35,000. Iwe ukatenga re 70,000 anodzimirwa light row yapako. Stali anozumuka mvaro iwe andidzimirwe light dipe times 2. Akazona imwe video manje kwakauya mfesi pa Mozambique apa inzi masashete kapupi so kadwaf saka akasvika masashete paipa ndodangokuratidzai urombe wevanhu vane mari majera kuti vanhu varombe ndo vamarombe ndakuratidzai urombe akasvika so masashete chidwaf ichi chinoita zvefuel ku Mozambique so masashete so akasvika paipa nenhankire ne Maybach paipa panzichi red ribbon yese yazara kanzi bisa weakest point ayo yekubvisa weakest point yainetsa ikoko ya weak point kanza ama jetoita seanza au investa anyanya upaka ngai tinomutaurira obvisisa munhu saka kana uchibvisisa munhu abadhara 300 unobadhara times 2 obva pama bouncer ese mari saka which means ya 600 mabouncer anenge ari kana 10 1000 1.6 yengoti upake muta asashe tubva pinda so bazanza ma table waza Mr. Ralph Sanzai waka. Anozara sei. Pisa weakest point. Wakumano vwa cheka cheka. Saka vano cheka. Uwe aningari pa table. Tu of course wabada rothas ati skuramba. Batu kutenga tu mapia tu ma 40 US. Saka nduwa nguwa chua. Blaza. Vango tenga biari 40 US. Wane 4 hours ne biaro. Unongori weak point. Unotonza ayo. Mkuburi tachikumirodi. Time ya wana. Unawada utenga wawa. Mbu vaipa. Saka waka vwano uza umana. Wemwe mpinga manje tichi hango manje chimbobva iwe baba bidala nonu bisa pana veni abara muna re mari bavare sene ndarika ene daun bisa ita sene bye baba masashe tanga kamira padhonda tikadwafu masashe to bata nzichi ona blaza andichi ita se bye baba kadwafu ne mari ipike iwe Denga biya ine pana baba muna ne marundari ka bavare serne. Saka anga ita daro kanotanga tenga 1 ace of spades ka saka ndo yanga akaiswa pa table 3.5. Ndo aita pana muna ne mari chi bavare so ndidarika. Masasheti akabhat right. Berenga kuti bavare serne vanhu vangani. Papa berengwa papa ni 150. Chikanzi ndakuti mupe munhu wese ari mbawa ace of spades. Biare 3.5. Bona gafaro ti saka which means 3500 times 150 manje anga siri kuziva zvari kufunga masashet zvikanzi na masashet mapa munhu wese 150 ma ace of spades hakuna munhu ari kurimwa biairo munhu wese chabata ace of spades yako oivhura oirasa pasi atete Atanga so ace of spades ana chichemo so ichiraswa so tonda fitise ku ichiraswa so Ayo karaso kamwana kadhanikireka akaona kuti iwe parapa magezi vana akazongotorana netuma girlfriends take kubva wabuda kutona right saka tikuti mune vanhu vari kudonedza ma 100,000 pa day mumapao titese Mr. Rao 50,000 pa day mumabawa saka majero kuti mukaona munhu asina mota moti ndodzenga
Kune vanayo madzenga vanhu ivavo kazoona after 3-4 years. Vanenge vakunzwisa tsitsi. Umwe akazoonekwa kwazindoga pakutenga sadza nemusoro redhora. Ari munhu aimbodonza ma 100,000 bao. Motsepe Junior. Angapiwa nickname yekuti andimazva Patrice Motsepe South Africa. Abambo waidya mari kusvika apiwa nickname yekunzi Motsepe Junior. Waituka kuti Motsepe Junior waitemwa kana ne 2000 wamboritauri reizita iro. Angakutenga sadza nemusoro wemombe pa zindoga. Ona akavhunduka so ikatendera video kuti Motsepe Junior. Motsepe. Apa anenge amahure manje aya anenge Motsepe ndiwe Motsepe. Saka musaye mure nyika ino musina mwari munoita marombe muchifunga kuti muri mbinga munoita upinyu akadhakwa muchifunga kuti muri kurarama ka life nyika ino yatiri chakakosha kuimiteta mwari ndokuti uite pfuma nenhaka yaunosiira mhuri funga kuti Motsepe Junior mwana wake izvezvi apa mhuri imwe chikoro chekuti 20 US per term. Kasi Motsepe Junior aidonedza ma 100,000 mubawa United States dollars. Hakuna munhu anoita mari akawanda oita chirombe mariyo ikagara. Kunyange kanzwa bata 100 million nhasi ukaita dzungure kudonedza ma 100,000 mubawa inopera. Saka kune vanhu vari kunzimbinga vasiri kuonekwa ndava vanhu vari kuati mpinga vanhu vari physical. Saka vari kungoona vachisplasha mari. Isiso vemweya tisinoona kuti haisi mpinga iyi. Tikonzero tiri chekuti akabatawo 20 million rands, abata 20 million rands. Ari kudya 100,000 rands per day. Saka tikamupa 4 months uyu anenge asisina mari. Saka munhu wamukupresa muchiti mpinga mpinga. Muspirit kumuona ari rombe. Saka kune vanhu vakawanda mamillionaire munoti mpinga Mwari achiti akomana. Panyika pano zvanda una rumbi rakadaiso. Kuti imi muchitimbinga. Inye kuti muri kuona muchidya mari but 4-5 months down the line hamusozoti anga sina mari iyo. Now to think of it that there can be a human being on earth anogona kuita opportunity yokubata kana 2.3 million rands oipedza in 6 months. Kune rumbi rinodarika ipapo. Ndo 3 quarters yevanhu vamunoona vai. Vanopanika mari. Nokuti yau yaisina basis rekudzikama. Ndaka saka ndikuti ukatika Mwari ukafamba na Mwari. Une kamwe kakudzikama kekuti mari ikauya unoisa in proper channels. You invest money. You build the future for your children. You buy a house for your family. You renovate your grandmother's house. You go to the rural. Otenga mombe every day. Can you imagine kuti kune vanhu vari broke izvezvi Mr. Lee? Vaidya ma 3000 US dollars per dreams apa every day. Iko zvina hasisina mari. But can you imagine that if that person had thought kuti 3000 andikudya every day, ndikangobvisa 500, ndinokwanisa kutenga futi mombe 2 kumusha every day. Zvichinoti paizo broke anenge ine 100 mombe kumusha. Havazvifunge zvese izvozvo. Ndava marombe. Imi majero vungo tazina mari nderombe. Neva nemari vacho marombe. Saka chakakosha ndechekuti. Kuna Mwari ukafamba naye zvakanaka. Whether una mari kana kuti une mari. Unongo siri rombe. Unongo chiimiteta Mwari. Munhu wese anoimiteta Mwari. Anongo budirira panyika pano. Stand up to your feet to ita kuti mubudirire.